Ladies and gentlemen, tasvika pamutumwa Masango ende nhasi tasvika kuti tione nyaya yehari yanetsa yakaputwa nejira dzvuku ine mugoti negloves nembanga padenga tikadaro vene vazvo kana varipo ivo hatidi zvengozoita zvekuudzwa nemakuhwa. Ndotenda mukoma zigo nawe iripo ndiye kuti ndaona kuti mamarriages ari kunetsa vaya macouples ari kunetsa navaya vari kuti isusu murume wangu anetsa chaizvo tine imwe mhiko yatiri kuisa mapictures mukati makazara mapictures mukati mo yes makazara mapictures atiri kuisa evanhu saka hariyo ndine mapictures adati azare futi mupi imo mukana azaremo muchienda nayo kugomo anditeka kureva kuti iwo kwana muharumu kureva kuti marriage yako ifanira kuti isimbe. Kana ari murume akaenda afanira kuti adzoke, kana ari mukadzi akatiza afanira kuti adzoke, kana kutogara nomwe munhu ikoko ngavanetsane anetsane adzoke mumba mukati ndomune mapictures arimo mukati imomu. Grasi rinomirira runhu ichione mugoti uyo haguna munhu asingadye chinhu chinobikwa nemugoti chione chiti grasi iroro manje ngachiti chione kureva kuti pane nyaya dzandinoona ipapo kuti nyaya dzenyu dzadesa mukati marriage yenyu iri kungosheka chete nenyaya dzemhepo here chete kana kuti ine nhau dziri kuitika dzevanhu vari kukonzera dambudziko ripi iroro. Kana pana vanhu vari kukonzera dambudziko vari madzitete enyu kana angave hama dzako kana dzingave ana nokukonzera dambudziko iroro kana ingave girlfriend yemurume iri kukonzera dambudziko iroro ndipati ndakuruwa papi apo banga iro ndozvarakamira inojira dzvukiro kabanga kadika ndiko kubaya mapictures achipinda mukati mupi umu mune katsvimbo kakatsvimbo kari mukati mawo kane banga riri mukati momo futi katsvimbo ikako anditeka katsvimbo kane banga mugoti haguna munhu asingadye chinhu chinobikwa nemugoti chiremu kumaziko moti chamunhu chadzo nobikwa nemugoti mimi saka mugoti une mhiko dzakakurisa dziripo ipapo yapo yes saka pahari apa already ndane 3 days ndaitanga patakaita program yedu yana kuda kuitaura ba pose ndakaziva kuti hari ndoiziva kuti pano vanhu vachatanga kutsvaga megani kuti kwaita hari yanetsa saka sokunetsa kwaita hari iyoyi hari iyi ine basa vakatadzerekuita pasina njira aiwa no pane zvimwe zvinhu zvekuti munhu afanira kuzoona kuti ndanane vari mukati ane mapaona kureva kuti pane zvinenge zvichiza kuti ndanane vari mukati perazi jira irori riri apo pera ndere mhiko jira remhiko ratinge takagadzira tisangane hari kureva kuti ziva kuti watinozvona chiitika choti pavhiri remotikari wakatora chobu nevhiri netai nerimu zviri zvitatu zvinobudisa chinhu chimwe chete kureva kuti hari iyo yega ana haikwanisa kufamba isina jira inotofamba nejira anditeka idzi pfungwa dzenyu here kana kumenge mazviratidzo no izvi muna mato ndakatonzi nomweya ndiite kune vanhu vari kuchema chitara mamarriages edu umwe anotorambwa achitori mukoma nemusikana vanopinda vese mupi imomo kunozoti kuna vanhu vai vari kuti iyo hariyo ndiye mamarriages vanhu vane dzimba dzakaputsika mukomaziko vari kuti mukakandi vari kuti mukadzi wangu futi anetsa akuratidza kuti mukadzi wangu haasi kugadzikana panzvimbo ari kutosheka autogumbogumba panze anditeka iwo paifuti saka ndopakushanda mapanga manja saka tiri kugadzira pose kana marriage zvokuti kuti marriage yedu tikaigadzira tagadzira murume nemukadzi anditeka murume akambotiza kuti mukadzi akatiza kwete tikagadzira nyaya idzo tinofanira kusetsa pakati pavo tinobvasa mhiko dzekuti vegana vanofana kugara vari pamwe chete vanhu havasiyani saka ndozvikushanda nhau yeminamate iri pakati apo hari yakasiyana ine dzimwe hari dziri munodo aiwa zvakatosiyana iyi yakabikwa baba yabikwa yabva yagadzirwa yabva yasiswa minamato yebvuta remhiko rakasangana bvuta reshumba zvakasangana zvakaiswa mukati mupi imo handichimukuona saka ndo minamato watiri kushandisa iwoyo kune vamwe vari kuitawo hari imwe vamwe munogona kunge mavaonawo vamwe kuti hari takambaiona kwakacha mapasta here kana maprofita amene kana atana pana anayo ndii ndaitanga indaita hari yangu kunoku yandaudzwa nomweya ndiite inomirira vanhu kureva kuti munhu akatongoda kubatsiwa ndidambo isu vanhu vaiva kuti zvangu zvanetsa batsiwa bada kuyapinda mwari uye wapinda mwari mapaona ipapo saka iyi hari yakamirira nhau dzevanhu vanetsekana chaizvo chiri nevanhu vakabirwa mari vaivai kuti ndakabirwa chaizvo vaivai ndakabirwa mari inini baba munhu iyeda kuti ationa zvaanoona kungomukata imomo zvakutotsvuka mane mapicture mangani mapictures arimo asati yanya kuwanda zvene almost 15 hapana neamwe ari apa baira kutosapinda imomo ayataiva asati atopedza kumaisa imomo anditeka atopindaatofana kuonedwa musaone zvenyuvanhu picture ndizvozvo chaizvo nditeka ndatopinda mupi imomo anditeka saka kureva kuti unopinda zvakawanda
asi vazhinji vatiri kuwanza kupinza umwe ari kunze kwenyika ari muno muzimbabwe muno uya panzvimbo uzvisira pikicha yako ega mupi imomo animapaona yes alright then kana mapicture akwana anopinda ari muchazoita ndipana ndichienda nokugoma ndinobhena kugoma ndotaurira ndinoda ndiri kugoma paibe makaenda kuvik 4 yes ukaenda kugoma no ndichaenda kwandichangogodza iri mukomaziko asi yakati mitoripota mukomaziko andeitopisa mapictures aya takugadzira munamato hondo kuhondo yes aiwa ndiri kungoti inini vanhu ngavazive kuti kune vanhu vakatumwa ende vanhu ngavazive kuti madzimai masango asi munhu kutamba naye kaita asi munhu kutamba naye kuti ndiita mhiko dziri serious izvo zvindatanga baba mashure kunda ndimbolilowo izvi zvindatanga ma1 vamwe tiri kuona vari kunze kwenyika kupi nekupi uri kunze kwenyika kuti tinokubatsira pafoni zvichifamba chikati tinodiwa chete mukomaziko kutrustika munhu vazhinji vedu havana kutrustika ba ini munhu anotuma kuti enda kumusha kwangu enda kuborodhi like museri saka ndibva kuborodhi wanditeka kuita munamato papapo munhu ari kuuk handimokona kazhinji ndokuita munhu munamato chero ari kunze kwenyika asi tikukurudzira kuti izvozvi vanenge vachiuya kumaholidays vai ngavaya vaite nyaya dzavo panzvimbo wegari pagiraundi mapaona pagiraundi waite munamato pachi pagiraundi ndinotenda maita